strangers. Gideon vachida kunorwa nemamidiana chakamubusta faith yake. Mwari vakati kana iwe uchitya tora muranda wako kura muende mukembe yemamidiana unonzwa kuti vari kuti kudii. God used the enemies kuti vape Gideon confidence. Akasvika vanhu vachitoti tarota chingwa tichipaza misasa. Tikanzi nomuati hakuna mumwe munondo waGideon. And Gideon worshipped God in the territory of the enemy. Akaziva God can use even enemies to bless you. Vanhu vasingakude vanokonzerwa naMwari kukuda nekukuitira. Haisi nyaya yeBhaibheri chete, inoraramika. Uko ndakambotaura testimony yakaitika tiri pakuwadzana around 2007 parengi when I started ministering. A certain man on a Friday aienda kumosque, is a Muslim. Akatorwa full combat ile gari yao. Akanisvika ndiparidza parengi kuwadzana akamira svika ndapedza. Akati we don't believe in Jesus. But one thing chandada kuda kuisa discipline among the youth nekudzidzisa vanhu. Handigone kuenda ndisina kukupa blessing. Ndobva ndipa 300 US a Muslim. Asingatende zvandiri kutaura. But angonzi naMwari ndisoterewo tsama. Mwari iyeyo achiriko ende ndiye wazuro nhasi namangwana. Believe and trust in him. Baba kana kwakubhiliva Mwari unenge upenzi. Kana kuri kutrust nekubhiliva Mwari unoita vanhu vaitanga varada kukansela vachida tokukanzura. Kuitire nyasha mangwana nadatara pamusoro pekungo bhiliva mune zvauri izvozvo. I've discovered kuti tinouya panyika pane nyaya dziripo, pane philosophy dziripo, pane kutaura kuripo. Sometimes tinoshepwa neenvironment neinformation yatinongosvika iri panyika. To an extent yekuti unopedzera wakuda kufita musociety, wada kuita zvinoitwa, wada kungoitwa zvinoita kuti vanhu vangokuti uri apa, but wokanga nombodiscover kuti mborani wakasikirwa wakayo panyika kuzoita sei. Ukatadza kuziva zvauri haugone kufulfilla the mandate kana kuti purpose yawakanzi naMwari panyika uye kuzoita. Panyika pane nyaya dziripo, but iwo wakafitwa munyika ina Mwari. I would like to start scripture. The book of Jeremiah chapter 1 verse 7. Mwari vanoti Jeremiah ndakakuziva usati wava mudumbu raamai vako ndikakuita muprofita. Zvoreva kuti Jeremiah kune kwaakaexista before auya mudumbu raamai kuti azouya panyika. So ane chaakaunzirwa zvokuti iye anogona ipapa nyaya ukaiverenga fedha aitoramba ndiri mwana mudiki handigone kutaura ndikazodii kuda kuti panyika paunouya panouya pachiti vafana havaite izvi vadiki havaite izvi vasingagone izvi havaite izvi. Yet iwewe you are called, you are anointed and appointed kuti uve a prophet, a mouthpiece of the voice of God. So ukasaziva izvozvo kuti wakasikirwei chii chakanzi naMwari uye panyika kuzoita, unopedzera wangoita twese at the end hauna goal yaunoachieva according to the purpose yaMwari muupenyu. So Jeremiah ari kutoziviswa kuti aiwa iwe taitombozivana usati wamudumbu ramai vako. Chandakati serva panyika chiri very strange ndechichi. Munhu anogara mudumbu ramai vake for 9 months ozoberekwa. Aberekwa potanga kunzi ane 1 month ane gore. You discover kuti paanga ari mudumbu for 9 months vaitoziva kuti munhu yaariko and ararama 9 months ari mudumbu. Abuda havachakondinga kuti 10. Vakutanga futi kuti 1. Which means panyika pari bias to that level yakuti zvimwe zvinhu zvavanoziva kuti zviriko havazvitende. Munhu akararama 9 months mudumbu ramai achingouya panyika akunzi 0 takutanga kuti 1. Saka unoona birthday ratoita tapatisani. Haasi makore chaichayo ari pabirth certificate. Because ane dzimwe 9 dzaanofanira kutopa. Because akambenga atoriko zvitozi pakatotengwa preparation. Zvitozi kune munhu ariko ari mudumbu 9 months. But achingosvika panyika zvanzi 0. Saka nyika inokansela zvimwe zvinhu. So zvanotoziva kuti zviriko but haitende. Waida kuti utangire paplatform yekufunga kwavo kuronga kwavo. So munhu wese ari wired, munhu wese ari appointed, munhu wese ari anointed kuita zvimwe zvinhu muupenyu. But ukasaziva manje chako chaicho chiri mauri, you end up wakungotarisa kuti zvikompea nevamwe, uchiona vamwe vari nani, waona chaunogona, hauna chaunoita. Bible chairo Mwari vakati let the birds fly. Till today ostrich doesn't fly. Yet ostrich is one of the birds
ito nemafeathers inotokandira futi mazai zvakangoita shiri ndo zvakaita ostrich ende hakuna version yakanzi let the birds fly pachoswa koma ostrich ya too heavy kana kuti chiri aiwa inyaya yekuti ukatarisa shape ostrich it just gives you a hint kuti sei isiri kusimuka iwo mwari vakataura. It's not the devil, mwari vakatotaura ende mwari zvanotaura zvinofanira kuita, but the ostrich everything is big, chingori chidiki musoro, information, knowledge, musoro kadiki. Saka your understanding, your belief, musoro mako information ya uinayo inogona kutova a hindrance potential iri mauri. Hakuna ari kukurwisa, but iwa haunyatsozova kuti umborani wakauya panyika pacho kuzoita sei, chicha unogona uri wired kuitei. Saka unofesa resistance to an extent yekuti unogamuchira zviripo instead yekuramba uchifighta kuti udiscover chiri mauri. Ukaenda the book of 1 Chronicles chapter 12 verse 2, munhu anga ari destined, munhu anga ari appointed by God to kill Goliath was not David. It's hard to swallow, but I'll explain. David akauraya Goliath, but haasiri anga ari appointed to do so. Why? 1 Chronicles 12:2 inoti, so aiva the king ran an army against Goliath. He was gifted to throw stones with either right or left. The Benjamites were gifted, and so was a Benjamite. Which means, kana Goliath akafa nekupotserwa dombo, kune munhu anga ari gifted kukanda dombo against Goliath ainzi so, asina kuzviita. Pakatouya somebody, and ukatarisa David ane testimony isingapindirane nekubata kwa Goliath. Why? Because kwake ukuzvaita ndakauya shumba yakauya ndikaibata nendebvu ndikaibvarura, kukauya bere ndikadi Goliath abatwa hana ndebvu aitwe izvozvo panoda kukandwa dombo. Which means David chakapitaliza nacho akatarisa gift ya Saul. Akaziva kuti gift ya Saul yanga iri wide to defeat the challenge iripo, but hana mentality, hana knowledge, hana understanding. Saka David chakamupa kukanda dombo, iye asina nhoroondo yekukanda matombo. David hana nhoroondo yekukanda matombo. Paakauraya shumba nebere zvasiri zvematombo aibata nemaoko. But paakauraya Goliath akakanda dombo, kurati akatarisa kuti chiri kutadza kuuraya Goliath chacho chakato wired by God to defeat Goliath, because so are gifted. But so haana kushandisa the gifting yake nekuda kwekuti maybe haana kudiscover kuti amborani anogone. So there are a lot of people in successful in life today kwete nekuti vari gifted in that area, but vakagona kuva nemind nekudiscover nekuziva kuti vanhu vari kutadza zvinhu izvi, but ndo vari wired to do it, but I will do it ndichingotarisa era yavari kuita no capitalize on. In other words, ndikuedza kutaura kuti there are times yekuti you can discover potential iri mauri nekuziva zvauri through what the enemy says. And I'll refer from the Bible again. Uchaona kuti Moses achibata fight yehama dzake dzairwa, pane akashedzera kuti ndiani akakuita mutongi pakati pedu, ndiani akakuita leader pakati pedu, ndiani akakuita mukuru pakati pedu. Already mwari vatomuita mukuru, atosikwa kuti alide vanhu as a leader, but iye asati adiscover. But the enemy yaakutaura zviri negative, but iye wakabva azvitora zviri negative ndokubva adiscover kuti ukaona vanhu vachiti haugone chinhu ichi, iro chinhu chacho uri kuchiita but havakufarire. There are times yekuti une chaunogona ende uchinyatsogona, but nokuti kune vanhu vasingakufariri vanoti haugoni. So there are times yekuti unogona kutora mind yakuti asaka hapana zvandiri kuita, yet unonyatsodiscover kuti ana handisi kugona zveshuwa here kana kuti ndinogona but team iri harindifarire. So there are times yekuti vasingakufarire ukashanda nawo unopedzisira usaite chaunofanirwa kuita. Why? Because vanenge vachingoti haugoni, hauna chaunoziva. So munhu wese ari wired, munhu wese ari chakaiswa namari mari, but panyika patinouya pane information dziripo, pane mastandards aripo ekunzi kana waputsa ichi uri dofa una kwaunoenda. I remember ndiri grade 2 paparents day, maparents anouya kuchikoro, ticha wangu akataura mashoko akandibata till today handakangani. Imagine ndiri grade 2 ndara akatodza vabereki vangu kuti hapana tsana vakadai makatenga mbudzi dzaibereka hapana chiri kuonekwa, irima rega rega. It was more like a joke, but aitotaura zvinobata. But today ndiri panapa, I'm teaching nation yangu wa grade 2 yangu. Bakurati aitoshora mumwe ticha hombe kudarika iye, but inyaya yekuti ndoma standards awo. Ukangotadza kageographer unobva uchaenda, ukangotadza kaenglish unobva uchaenda. But ndakazodiscover kuti aiwa munhu wese ari wired, mari mune chinhu chirimo. Mastandards nekuronga kwevanhu unogona kukundikana, but ukadiscover chakaiswa nauri mauri, God will help you and he will see you through. So kudiscover kuti umbori ani, believing in yourself, kuti ezvavati izvi ndiita handikwanise, but inini wacho ndine zvandinogona. Hakuna munhu asina basa, but kune vanhu vanokushayira basa, but iwe uchirega kuchishayira basa. Hakuna munhu asina basa, but vanhu vanogona kukushayira havo basa, but iwe uchiregera kuchishayira basa.
one day ndainwa drink in town ndapedza kunwa ndakanda chigubhu mubhini wasvika mwe mudhara vaita recycling wai ndokubva atora chiemti chigubhu vaisa mubhegi indapedza nacho chinhu chasina basa but iye atowana basa ari kutotanga unacho ndoba ari kutotanga pandiri kupedza ine ari kutotanga why because vanoita recycling. So there are times yekuti chisina basa kwandiri chine basa kune mumwe. So in life ungangodaro kuti society haikugamuchire vanotokutora semunhu ari useless anochaunogona anachaunoziva. Yes. But discover yourself. There is something good in you. That's powerful. Straight vavarira kuita chinhu ichocho Powerful. unosimuka because chese chakaiswa naMwari mauri une grace upon it. Ukatotanga kuchiita you see things happening zvimwe zvokuti unoshamisika kuti kune vanhu vekuti they go college of music unodzidziswa kuridza you can learn but chido nechipo zvinhu zvakasiyana. Tine vanhu vari kuita zvinhu mulife nekuti vane chido pogoita vanhu vari kuita nekuti vane chipo. Yes. Advantage yechipo une a spiritual backing. Why? Because you are already gifted in that area, une grace concerning that. But ane chido mutsimba kudzana kutry but ane chido even akaita error becomes a style. Kana munhu ane chipo. Munhu ane chipo akaita mistake iyoyo vanhu vanogona kuitrita sestyle. Ukatarisa tuku aikosora but ikosoreka kudoka tuku katoka style. Why? Because he's wired, he's gifted in that area. So ukadiscover zviri mauri ombomira kunzwa kuti vanhu vanoti kudii because vanhu kutaura havaregere. Vanhu kutaura panyika pane mastandards aripo. Pane zvokunzi ukaita izva unoba unoenda. I've seen vanhu vari successful life. I'm not against chikoro but ndokuti ndo standard iripo yekuti ukangofera oleva unenge uchaenda unachoziva. But a lot of people vamwe madrop outs vamwe kuchikoro hakuna kuendwa but akapasa life chitori chimwe chikoro futi chekuti ukasachipasa wakapasa zvimwezvo unopedzera wakushandira wacho akafoira mabhuku akapasa life. Why? Because pane chaakadiscover inside. Munhu wese paari mune zvakadyarwa naMwari zvakaiswa naMwari maari zvekuti zvinotoda kuti wega ukasaziva iwewe manje hakuna anokuzivira. Ukasazviziva iwe muridzi hakuna anokuzivira. Takaita nguva refu tisingazoti nemadiamonds muZimbabwe. This time atakatoitawo grade 7 taitonyorawo any southern country nediamond ukanyora Zimbabwe yaitochekerwa. Yes. Vanga akurati kune madofa akanzi fanomakire vamwe. Because ivo vaitotimakira havazive futi. But vane mastandards avo kunzi muna hamuna. So there are times yekuti ari kukumakira life yako haana chaanoziva concerning chakaitwa wired naMwari in you. So don't join them. Aiwa, discover yourself. Believe in yourself. Kuti varume mati handina kwandinoenda but ndiri kuziva kuti pane kwandiri kuenda. Muri kuti handina chandinogona but ndinoziva kuti pane chandinotogona. Ende chimwe chinhu chandakadiscover panyika even what discover yourself une resistance yekuti vanhu vanokunyima platform yekuti uite showcase what is in you when you believe in you. But I've discovered there are times yekuti you are brave enough to create your own platform. Don't wait for the door to open kana kucreatirwa madoors. Learn to create your own door. You see boys redu repambare rechill sport vakomana vakatoita zvimadj zvikatoita mukurumbira but vangoronga chinhu chavo kumaflatsu. Inyaya yekuti pamwe pacho hausi kukwana masystems aripo emaradio station but unongoenda kuseri kwako ungovhura ungoti chichill sport chako kuseri wakutochila uripo zvinhu zvakutongofaya you create your own platform. Life inoda ini muchechi kwandaipinda don't mention name. Muchechi kwandaipinda ndakafesawo resistance uda kuenda kubible school ungaparidza ungadie unozotimakisa kutaura serizvo marengi mari kuparidza murodhu. But that create a platform pana First Street. Here I am today. Takuenda maplatforms havairamba kuti auendai but ndiri kubva nekuplatform kwangu. First Street ndekwangu. Hakuna kwaya, hakuna asha, hakuna munhu anotofamira rumira ndega. Ndoita zvinhu ndorira ndozotanga kushedzwa kwandaidza uyu. So in life when you discover yourself ukanyimwa mikana create your own. Thank you. Be brave enough. Thank you. Vachikuresista vachiramba tanga kuita ukaita vachazvinzwa ikoko kune kuti zviri kuitwa. Like the book of Judges chapter 11. Commonized Jephthah. Akaresistwa mufamily mavo akaenda kunzvimbo yainzi land of Tob. Ariko akazunganidzira vanhu vari useless akatanga kuva leader. Israel ikazofesa hondo vakati kume chatiri kushota munomu is a quality ya leader anenge Jephthah. Maqualities aJephthah awanikwa kupi? Ayawanikwa kunzvimbo yaakadzingirwa akaenda. So in life vanhu vakasakupa mukana create your own. Thank you. Vanhu vakakunyima platform gadzira yako. Mambo beginnings haana kana tangira ikoko. Unoita ichitakaitira parenki ndakaparidza mubhazi ndikaparidza kuchitima ndikaparidza pana first ndikaparidza ndakuenda maplatforms mahomba anotyisana ndichibva nekupi nokwete nokubible Masowe makaparidza. Masowe tikaenda tikandorola
So you see kuti ndakacreate a platform ndikamira pa number one supporter welife yako ndiwe. Yes. Amen. Usamire kuti vachandikuza vachati pana fesi ndichirova vanhu vachingopfuura so vachitaura zvavanoda ndakati pana handibvi kusvika muchauya chete ende pakapera pakuzara vanhu vakuuya kuda ndakabhilivha mune zvandiri ndakatenda mune zviri mandiri nokuti pamwe pacho pane vanhu vokuti anomirira kuti dai vanhu vamira neni dai vanhu vamira neni iwe imbomira vanhu necha yavo havadi munhu ane vision vanoda munhu atori well established pachinhu chake. Imagine wopimba musikana oenda kumba onzi komuna kwanoita nezvei woti ada kuzoita kastudio kake ada kuzoita marori ada kuzoita mabhazi amonzi aiwa man hatidi munhu ada kuzoita zvinhu toda munhu ari kuita zvinhu inecha yevanhu havagamuchire vision vanogamuchira chinhu chiri well established pavision unomira wega kusvika chinhu chaestablished. So create your own platform. Resistance panyika huishaye. Why? Because pamwe pacho hatisi hama dzako havakufarire zvakawanda zvinoita kuti vanhu vakuresiste but havagoni kuresista chiri wired naMwari in you kana wachicreatira platform. So life yako ine chekuita newe. Be a number one supporter of your life. Yes. Be the number one supporter of your life. Yes. Resistant haisi nyaya ndo nature yepanyika patiri. Jeremiah airesistwa iwe Mwari vachiti ndakakuita muprofita kumunzi airesistwa. So no matter chirimo chaunacho ndechaMwari. Jesu achida kuberekwa pakashayikwa rumu but akaberekwa zvakadaro ende aberekerwa mudanga kukireta kwa platform aberekerwa mudanga mawise men vakauya negold kudanga which means good things can locate you uri kuarea yawakaresistwa when you pursue what God is putting you. Amen. Gold rakaenda kunopiwa munhu aberekerwa mudanga kwete kuchipatara. Kwekuzvipatara handizoti vakawanei but handinoziva chete Herodi paakatera achida kuuraya vana akashayiwa Jesu nokuti aitsvaga kunoberekerwa vana kwete mhuka. Jesu aberekerwa mhuka. So there are times yekuti resistant yako iplatform irikukreatwa naMwari. So that pane zvinozouya against you hazvikuwani because hausi in that area. So learn to create your own platform. Make sure you create your own doors. Mazuva ano hakuna vanhu vari kupa vanhu mukana. Unozvigadzirira mukana. Kana warira uri kuarea iyoyo havakurambi havakuresist. Why? Because unorira zvekuti vanhu vanodetsera vakusiya kwacho kunonzi kunonaka kwachienda kwacho kusina basa. Why? Nokuti kune goridhe ririko kudanga. So munhu wese is a golden boy, is a golden child, is a golden girl. But inyaya yekuti vamwe vanotarisa environment. Hakuno kudanga, hakuno dai ndamboendawo kune vamwe ikoko. Mamwe platforms hawakutsike but uchakutsika nekuda kwokuti wagona kudiscover what is new. Wa create a platform wamira wega kwauri ikoko shuka zvinhu zvako zvaita. I always hear people achiti vakuru vakataura vanga vari paage yauri ende iwo hausi kutaura which means life inopa munhu wese mukana. Izvo kunzi vakuru vakataura ini ndakura ndada mbotaurawo ende ndada kutaurawo zvinosara zvichitotaurwawo futi pana vakuru vakataura haungangomirira kuti kutaura kwevanhu nekufunga kwevanhu ndokunongokushepa ndokunongokugaidha. Think outside the box. Iva nemindset yekuti uyo unozvitenda yokuti aiwa ina ndakuya panyika uzongowedzera nhamba ini. There's something special, something great in me. I'll do it. Ngavarambe ngavaresiste but inini ndichaita number one supporter welife yangu. Ndinozvomberera maoko because Mwari vachisika nyika vachitanga kuita zvinhu kwakusina munhu vanhu vasati vasikwa. Mukaverenga bhaibheri rako kuna Genesis richitanga Mwari aizvipiga ega. Aiti akapedza kusika aiti this is good. Akapedza kusika this is good. Inaga wedzi kutaura kwemazuva ano aigona kuti ndakwatura pandarova. Ndakapedza. Mwari aizvimotivheta ega. Akapedza kuita chinobva this is good. Icho. Yes. So there are times you need to encourage yourself. Enda pamira nongedzera kudzata blaza ane nharo blaza anopisa. Izvozvo zvinotiwa like be a number one supporter of your life. Be a number one supporter of yourself. Zvekuti anenge vati kudi discover what is new. Come on. You are so special. Baba rangu roti you are wonderfully and fearfully made. Yes. Wonderfully and fearfully made. So pachinhu chese chaunoita iyo statement yekuti wonderfully and fearfully made. I'll give you this picture. Garden raHarare rinoramba riri garden nekuda kwekuti kune vashandi vekanzuro vanoita cheka loan vachimaintain. Kureva kuti vakaita strike for 3 months rinoita sango reHarare. So statement purpose igarden. Pakati wa strike ya jungle, which means statement yekuti wonderfully and fearfully made. That wonder and fearfully made ino maintain wanewe. Learn to improve yourself. Learn to improve yourself. Gona kuzviimprove akusi kuzvirwisa. Kuzvielevata kubva pane levels. Kuva neskill kuita zvinhu zviri unique. Ati iwo wakasikwa discover yourself ndine gifting in this area. Dzimwe nguva gifting yauinayo
Ndiweni mumwe ari paside pako. But the difference iri pakuti iwe une skill yawakudevelopa, une improvement yawakuita. Vanhu vanoita zvinhu zvakafanana panyika variko, vanotamba bhora vanotamba vakawanda, but kuna anonzi soccer star. Matambiro kwete kutamba bhora. So kutamba bhora kuri common, maplayers anotamba, but matambiro makes you a star. Zvinobva dedication, discipline, and improving yourself. Come on. Usangoti kana ndiri gifted, God will make a way. In that way, what are you doing? Improve yourself. Yes. Zvipe time, zvipe dedication. In as a minister of the word, I need time to pray, I need time to research, I need a lot of things. Zvekuti ugone kuimprove. Kungova gift is not enough. Usina skill pa gift yako, usina improvement, usina discipline. Yes. I've seen a lot of people are gifted, but they die poor. Why? Because gift yao yakangogumira pakuva ordinary. Kuti munhu anongotamba bhora chete. But achiitei mukutamba kwacho, haana skill, haana improvement, haana chi. So, imwe mari inoenda pa business kuti pamunhu, haisi pamusoro pe product. Iri pamusoro pe zvakaitwa, kana kuti pamusoro pe munhu ane chinhu chacho. For example, Yes. vanhu vanotengesa hembe vakafanana mutauni. Ndaifudza kuti kuchipa kwakaita hembe kumupedza nhamo, Edgar zaifanira kuvhara. Ndikazodiscover kuti haisi kuvhara. Why? Vane zvavanoita munonzi mukudhura kwacho kunoita kuti vanhu vasaone kudhura. Come on. Vane zvavanoita pachinodhura kuti vanopedzera vakuona sekunge hazvidhure, ende vachiramba vachienda vachitenga. Yes. Why? Nekuda kwekuti vakadiscover tine competition nevanhu vakachipa, but isu tada kuwedzera quality, tada kushanda nezvimwe zvinhu zvavasingagone kuita vanhu varuko. So tinoita magiftings akafanana, but what makes you great? Kuimprove, kuva neskill, kuva nediscipline. So believing in yourself, or dedicate time yako nenguva yakutenda nekuziva. Panyika patiri pane information dzekuti ukadzinzwa unopedzera unozonoti handakwa ndoenda. Bozi vanoti kana usina ichi hausvika uku, kana usina kuzwanana ninga unako unoenda nekudini nekudini. Kutaura kuri panyika. It's unfortunate Cain naAbel vakaberekwa outside the garden. Zvekuti vabereki vavo vakasagara navo pasi kuvaudza kuti vana vangu tiri type yekugarden. Zvedu zvakarongwa naMwari ndezvekugara mugarden tidya zvakanaka. Vanorarama lifestyle yemujango vachifungidzira kuti ndo original mind or the purpose of God. Come on. So vanhu vasina original information concerning their own life, vanorarama neinformation iri kunze. And yese iri kunze haisi favorable to you. Inokurwisa, inorwa newe. The original information inokusimudza nekuti uende kure is the word of God. So when you believe in yourself, believe in God. Amen. Believe in the word. Discover kuti koma vanga vane purpose yei kuti ndiuye pano. Yes. Chaka kuziva the mind of God. Kana wachiziva chinhu ichocho, achingoita. Kana wachiziva, pane nguva yekuti Mwari vanoitira vanhu zvinhu, kogoita nguva yekuti vanhu vanoita zvinhu nokuti vana Mwari. Daniel 11:32 vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. So there are times yekuziva kuti God is backing me, but I need to do something. There's something I need to do. I need to improve. I need to have skill. I need to have this and this. Unongopiwa chipo. Skill, it's you. Unopiwa dedication. Ndiwe unofanwa kuchaka kuti ndoita sei pachipo chandakapiwa. Chipo Mwari vanokupa. Zvekuita nechipo maitiro acho choice, a personal decision. So a lot of people, they are gifted, but they still die poor. Yet gift yao is, mean a lot of money to them. But dambudziko riripo, haana improvement. Now create a platform. I know that as long as I'm gifted, pane zvichaitika. Kana uri gifted, pane zvauchaita. Ndakamboudza hamba nemwe nzvimbo ndikati key haikinure door. Key inokinuriswa door. So having the right key haisi guarantee yekupinda. Kana usingazive the direction to turn the key. Key inokinuriswa door haikinure door. So having the right key haisi guarantee yekuti unopinda. But knowing where to turn the key, the direction, How to do it. how to do it. So a lot of people are gifted, are talented, but they just sit. Vachiti zvichaita go chipo chako chinokuvhurira musuwo. Ane chipo ndiye anocreate a platform. Anofighta, kana vanhu vakakuresista this corner, enter this side. Vakakuresista this side, enter this side. Ita uriko. Anzi chero vakandivharira musuwo ndikapinda nepambariro. Exactly. Yeah, because panyika pane resistance baba. When you discover yourself and vanhu vachitoziva kuti unogona chakati, havangokuti ita because unogona. They will resist you. Thank you. But you will be a number, that's my message, be a number one supporter of your life. Iva iwe unozviudza kuti ini ndinoita, ende zvinhu zvinoita, ende Mwari vaneni, and I'm wired, I'm gifted kuti chinhu chichiite. So when you support yourself, kumira pachako iwe, marights haamirire munhu. Munhu ane marights ndiye anomira. Wow.
mbavhaika uya mumba ungaverenge constitution kuti nyika ino inokusaba ai unofana kurovana nayo unofana kudhila nayo kwete kuti da after waringa constitution isamabhagila bhazi waringa constitution isagadi kugeta. Thank you, Evangelist Trimon Baringa. Thank you for you. Yeah, Zakwana. We need to keep believing in ourselves, and we leave you with this message. Strangers. Gideon, bachida kunorwa nemamidiana. Chakamu booster faith yake. Mwari wakati kana iwe uchichikatora muranda wako kura. Muende mukembe wemamidiana. Unonzwa kuti vari kuti kudi. God used the enemies kuti vape Gideon confidence. Akashika vana vachitoti tarota chingwa tichipaza visasa. Tikanzi nomwachi hakuna mumwe munondo wa Gideon. And Gideon worshipped God in the territory of the enemy. Akazi, God can use even enemies to bless you. Vana vasingakude vanokonzerwa naMwari kukuda nekukuitira. Haisi nyaya yeBhaibheri chete inoraramika. Uko ndakambotaura testimony yakaitika tiri pakuwadzana around 2007 parenki when I started ministering. A certain man on a Friday aienda kumosque is a Muslim. Akatorwa full combat ile gari yao. Akandishika ndiparidza parenki kuwadzana akamira kusvika ndapedza. Akati we don't believe in Jesus. But one thing chandada kuda kuisa discipline among the youth nekudzidzisa vanhu. Handigone kuenda ndisina kukupa blessing ndobva ndipa 300 US a Muslim. Asingatende zvandiri kutaura but angonzi naMwari ndisoterewo tsama. Mwari iyeyo achiriko ende ndiye wazuro nhasi namangwana. Believe and trust in him. Baba kana kwakubhilivha Mwari unenge upenzi. Kana kuri kutrasta nekubhilivha Mwari unoita vanhu vanotanga varada kukansela kuti vatokukanzura. Kana ndaiti vanhu vanimusikanzwa vari kutaurika svika ndazoenda paFacebook ndakuona dzinotongo dzekwaSabhuku vanoti kumusha kwaipawo vakadziona dzekumachifu vanoitira kulevhoro ikoko kubudira kumatanga ikoko kumagadheni ikoko kune nyaya dai Mwari watakagerera unoti pamwe vanazvo kumaofisi kumabasa ndokunozodai. Today tonight anonzi Machinda usati netsamba dzatoverenga. So timongona vanofundzira kuti shamwari yangu pane inonzi Marufuso zvikanza vanoenda kumabasa kwani musikanzwa ngati research yako iri hafuwe vari kusara kumba futi vanosara vachiitawo palevhu ravo. Because character ndeyemunhu haisi yenzvimbo. Hakuna anoitira musikanzwa nekuchechi kwacho. Unototi daenda kuchechi kune munhu wake. Vanhu munoziva iri. Anoziva zvakavanzika ndiJehovha. Vanhu tinogona kuvanzikana. Munhu anogona kutouya kuchechi kwete kuzoinga Mwari. Chimwe nyaya. Ichi chinoenkarejana kuti endai kuchechi. Zvinoendenwa munhu akakanganwa chaakafambira ane dzimwe dzaanotamba ari ikoko. Kunopona vamwe ndokwaanondocreata maproblems. Kunomiswa newillpower kuti vanhu vanoda here kana kuti havadi zvavo but vanomuda. Iability iri muna Jesu yokufamba pamvura uye ane nyasha dzekuti kana watenda newo unogona kufamba but ukasada haakurambe kuti hauna mati. Akatofamba naPeter pamvura akanojoina vari mugoti vasingadi mamirako. Zvoreva kuti Jesu anofamba nevanoda minana uye anofamba nevasingadi minana. So kushayikwa kwemamirako zvine zvishamiso haisi statement yatingati ava vana Mwari nokuti hakuna minana. Mwari uyu akafamba akaita miracle pamvura naPeter akanojoina vasingadi mamiracles akanogara mugoti navo. So kuminana kuna Mwari kusina minana futi kuna Mwari. But kuna advantage ndekwevanhu vanotenda minana yaJehovha. Why? Nekuti nedzimwe nguva the boat can capsize. Boat rikanyura wakatenda muna Jesu
anofamba pamusoro pemvura une another way to come out. But kana usina kupira watenda minana yacho unonyura una Mwari anoita kuti. So number one challenge inororo history knowledge yavainayo. Munhu unofanirwa kukura pakuziva. Munhu unofanirwa kukura growth yemuKristu iri pa-knowledge, pa-information. Tine zvatakaudzwa kunzi hazviite mazuva iwayo zvaiudzirwa zera redu asi zvinoita. Jesu unosvika pakudza vadzidzi vake, kunamata kwenyu kukasadarika kwevaFarisi hamungapinde ushe hwaMwari. Shuwa here Jesu kukompera maKristu nemaFarisi? Jesu ari kuti vanhu hamaFarisi but pane dzimwe dzavari kugona. Vakarasika kudaro havasi kurasika pese. Chiri kunzi naJesu dzidza ichi kuva serious. Ava vakarasika but mukurasika kwavo vari serious. Saka ndine zvimwe zvandodzidza kubva kune vanotituka vari serious. Vanotituka tine zvatiri kufunda mavari kushinga. Hachemu baringa itsotsi saka kushinga kundokuda ndideclare kuti Jesu ndishe ndiri kukopa kubva kwavari. Nemukaona maudzo kuti tiri kudzidza havarasike zvese vakashinga vanotuka vanhu havatye munhu. Ndokushinga kwandoda semuvhangeri paridza Kristu with boldness. Kuti kukundwa kushinga nevanhu vari kutaura vanhu iwe uchitaura Mwari. Paridza kwangu ukasadarika kwavanhu vanotuka ndisandatanga. Wai vanotuka vane zvivindi. Kana vafunga kutuka rinodoka vachitaura munhu iyeyo. In'anga muroyi hakuna kwanoenda. Ndozvandakuda kuti ndiishe Jesu tinoenda kudenga ndiri kusvidawo. Tiri kudzidza. Iwo vakazotitarisawo vanongodzidzawo kungodhibhawo kwedu unyoro. Kusungirirwa kwaIsaac kunopowa Isaac. Kuonekwa kwebhayana kunopa Isaac kunyengerera nyama dzangu dzirimo azvati ndapona. Because pakazochidwa pakabviswa Isaac pakaiswa bhayana. Process yeblessing inorwadza. Inovhariva iwewe dedication yako nekuita. Asi chinonzi blessing chinonakidza. Ukati hamucheche unotiomesera dzokera uone kunyika kuri wese kunodiwa ropa remwana wako kubudirire. Uko manje akatanga kurayana naamani kunzo. Wauya kuna Jesu akatomusvira otsika kuita zvinhu zvidiki. Kunzoko hakuitwe zvidiki. Unotonzi uya urasirire mombe iwe wanzwa nemushaya murimo. Vanhu vanorasirira mudzi sati vanoita nebhifi kana. Vanhu vanorasirira huku havana kunoita nenyama, vanoita nenhamo. But vakuziva kuti ndakuzamu nyama nhamo ipere. Kunzoko kune zviripo kudanga mati but vavanongomudira vasinganamati iro mukiseche wakaita. Unoti havana mate because havana mate newe, havana mate Mwari wakunamata. Vane manamatiro avo nezvimwari zvavo nezvavanoita. Ivo vanoita in private. Havana kana zvavanoita havana mate but vanotobudirira. Usaidi kukunamatwa usiku in private. Kune giving iripo yekuti ukatozoindwa unotora kucheti uchimhanya. Unotodiwa dhora ukutiwa iri mombe chani. Saka Jesu atiita mwejo ramuremuka. Because kunzoko kune majoka anorema. It's 1 Peter chapter 3 verse 7. 1 Pedro capítulo 3 verso 7. Mwari chaiwo. Deus ele mesmo. Vari kuti prayer yako anoizwa. A sua oração eu nem te ouvirei. Kana usiri kubatana zvakanaka nemukadzi wako. Se você não está se entender bem com sua esposa. Haisi ataki ya devil. Não é ataque que vem da parte do diabo. It shows how God respects marriage. É a quanto Deus respeita o casamento. Zvinoratidza kuti Mwari ari involved mu relationship yako kumba kwete kuchechi. Isso mostra que Deus está envolvido no seu relacionamento ou no seu casamento, não dentro da igreja, mas na sua casa. I know it's hard. Eu sei que é duro. You need the grace of God. Você precisa da graça que vem da parte de Deus. Homens,
cuidam bem dessas mulheres. Kuti mukadzi aiswa muofisi Porque tem gabinete que a mulher foi colocada, ine chekuita nemaprayers ako. que tem a ver com as suas orações. Sometimes it is dangerous to be married if you read this verse. Às vezes, quando você lê esse versículo, parece que é muito perigoso você ficar casado. Mwari asuzozwa prayer yangu Deus não te ouviu minha oração nekuda kwemukadzi wako por causa da minha mulher. pamwe mukadzi wacho anoshupa. Talvez às vezes até a mulher dele, né? Aquele que chateia muito. But Mwari vari kuti itai mushe papa wirirane. Mas Deus está dizendo, é aí mesmo, fica bem. Zvafanira bhora kana bhora rine zuro ere. Scotland yorwa 1-0 ozinzwa panews kuti Scotland yazvambaradzwa. Unonzwi parohwa zvakanyanyanya i1-0 but kaweti kongoti yazvambaradzwa unonzwa pakuvara munhu. Saka sometimes mazwi anotaurwa nevanhu after loss anogona kukudamage more than the loss yanga iri on the ground. Because pa 1-0 unoona kuti you can pull our socks guys todai tofambisa zvinhu but kana iri zvambulukelo munyaka manje hatichasimuka ende hazvichabudi. Saka sometimes kutaura kwevanhu kuri more toxic pa loss than kuti iwo. It's hard to build a next team for next week kana mawina than to build a team for next week kana maluza. Why? Because kana maluza mapiwa a room yekuti apa tinodai apa tinobaiza apa tinodai. Kana mawina munongoti vakomana vakatamba last week ngavadzokorowe because they will win. So uchaona kuti pamunozoluza maushati why? Because loss ine zvainogadzira inokupai mamwe maonero. You only discover fake friends in hard times, in losing times. Haugoni kuzvidiscover in good times because vanhu vanopretenda, vanhu vanogona manje. Kana zvinhu zvako zvichifamba, people will stand with you, people are always with you. Kana uri losing side, maybe they are the same people vanoenda futi kuna vamwe vanoti haana kurongeka mano, haana hazivi zvaanoita, akadai yeti pazvaifamba zvakanaka ndo vari close to you. Saka loss pachayo in a negative side but in a positive way for you to discover the real people who are for you and who are not against you. Saka life inetsika yekumbodaro yekuti unoshaya kwekutiziva kuti rega ndigare ndiri muno munomati zvako matende joni dhudhula yekudzinga. Saka unozoona kuti unoiswa pakati nelife. America yacho ndoisiya ndoenda kwedu kwaunoti kwedu kwacho hakusisina vanhu kutomenezeko ende ukatoenda kwavari unoti shinga dzokera ikoko ubavushindike. So there are times of life inoisa munhu pakona in that position. Unomanikidzirwa neupenyu zvekuti pekutizira kana wokuudza dzinonguva unomushaya nokuti wanoda kupawo zvichemo ari kutochemawo. Iwo uri kuchema kwaunosvitsa zvichemo kunotochemawo futi. So there are times ekuti life inosvika pakudaro but chazvakanakira kudenga kuna Mwari wesolution. Kudenga kuna Mwari unogona kuintroduce kuunana umwe usingatarisire unokubudisa musituation yakadaro. Situation dzakadaro dzinobuda the hand of God. Men's wisdom haishande. Kana mupoto uine rufu munzvimbo mune famine hapana advice zvinongapiwa. Ukadziregera kudya wagara ukufanira kuti kune nzara, ukanzi chidya wamutokasika kufa nezvawacho. Saka pakadari apa hapadi men's mind or wisdom or good idea, pana the divine hand of God. Aliziva tenishomera ari kuti in my situation nakuda kuona ruoko rwaMwari. Ndinoda kukudana mudikani mandira nhasi pamberi patapa. Unoziva life yako kuti haisi test, haina kana test. Utano hwako chaiwo waedzana chiremba unotapira. Do you know kuti uchitonwa right medication unogona kutofa? Uchitonwa mishonga chaiyo zvinogona kutoramba. Nyasha dzekurarama dzikashayikwa, right medication is not enough. Nyasha dzikashayikwa, even my diploma, my degree, they are not enough. Nyasha dzikashayika, beauty is not enough. Nyasha dzikashayikwa, mari yacho nemotokari hazvina kukukwanira. Unoitika kanhamuso kanenge kachiyemurwa nevanhu panga pane zvakati papa pane zvakati wokangana kutaura kuti papa pane chituna. Vanotaura zvaiwanikwa panhamo pacho. Kwaitouya kana Bakers Inn ipapo yosiya chingwa papa panosiyiwa futi chituna. Zvinganake sei pakashayikwa anonzi upenyu Kristu? Hazvirevi chinhu.
ndoda kuti mudikani ufambe netsoka dzako. Wanzwa ndichitaura kuupenyu hwako. Waini unoida. Iwe uri tasteless, uri mvura. Unenge inini bururu. Patakabva nako. Kaupenyu katakararama. Dai asiri wandiri kushumira. Azvigoneke. Murungu wacho munhu mufunge. Murungu wacho munhu chaiye. Kana problem kada. Makore achifamba. Unozoona wapa bed bridge wakudzokera kuti angari right hake but ma1. Upenyu hwo unobohwa. Wokunzi vanhu vachikubhiga so but wegonyazo zoti hapana zviri kuitika muupenyu hwangu. Life haise tiri dispensation yekuti maselfie uchitorwa uri pakati. Kana ukatorwa picture pamoyo yakanaka una moyo wewe. Zvimwe zvinhu hazvina basa. Kungodziisa mambo. Hallelujah. Yes. Apa ndiri ngotsika vanhu manje nchanzwa musha. Mafuta ekumvuro. Kumvuro, kumvura, makore ari kufamba. David akangofa bedzi. Muri kudzoka kumba. Ziva kuti Abishagi kumba kuchadzokerwa nokuti hakuna unodana naye mpalasi. Hakuna anombokuda. Saka pane katime kekudzoka. So kana pane katime kekudzoka, chimbori reflecta upenyu hwako kuti sandiri kuitei. Hallelujah. My God. Hakudzoka nemoyo, unodzoka nefoto. Munenge mava pamhondoro muchiudzana kuti kona apa moyo pamoyo patatira. Indokuwadza munhu. Waterfront. Muri pa front pekamba kako kada kudona. So waterfront. Bakuda kuita hasha na Satan. Kuti usaninyepere ne palace isiri yangu. Usaninyepere ne mo isiri yangu. Nyika isiri yangu. Imba isiri yangu. Mwari ndiwanire wonyasha. Ndigone kunongedzerawo panonzi pangu. Kune madhimoni anoteera vanhu kusvika palevel yekuti vanhu vanotenderwa kupromotwa, but mupromotion imomo mushaya chinobuda. Kune dhimoni risinganetsi aiwa rinotokurega uchipinda muwanano, but muwanano imomo zvotori. Bhaibheri rangu rinoti Jacob aroora vakadzi vake vaviri. Mwari vakazviona kuti Jacob haasi kuda Leah. Yet Leah atoroorwa naJacob. But Mwari ndokubva vaona kuti nyangwe aroorwa but haasi kudiwa. Ndopa vakakonzera Leah kutanga kubereka Rachel asiri kubereka. Nechikonzero chekuti Mwari vakatoona kuti kuroorwa aroorwa but kudiwa haasi. So kuroorwa imwe subject, kuzodiwa imwe subject. Zvinoti Mwari vasakubatsira unoita dambudziko rako rekusadiwa wakaroorwa. Pamwe usikundinzwa. Zvinoita ufunge kuroorwa. But Mwari ndo vakatoona kuti uyu haasi kudiwa. Asi achitosunga Zambia aitonzi mai Jacob, iye naJacob hawirirani. Mwari ndo vakaona kuti Leah haasi kudiwa but akaroorwa. Kune mamwe challenges are so internal yekuti Mwari vakasakuona kuti vakununure kunze vanenge vachikuyemura but mukati uchichema. Dai taiziva misodzi inochema madzimai ane varume, unyatsoona kuti kune vari pavarume but vanoita seshirikadzi. Chechi ufunge ukafunga kuti kudenga kuchechi kunopinda vanhu vane mafavorites. Wava akapiwa chimuti akanzimbo rova, even akakosora iri pofu baba pofu. Unyatsoona iwo kana ukashingirira pakafa James, Peter akapabuda. Ende vari tu havana zvavakaita. Peter akanamatirwa. The church prayed for Peter. Why was the church silent on James? Handizi. Bando pakandiudza kuti zviriko. Kune kunzi vakaita dambudziko tinotana unsa tonamata nawo. Mumwe unenge uchavaudza kuti muri kuziva here nyaya yangu akomana. Kana muri kuziva here nyaya yangu. Why zviriko? Why because kuchechi hakusi kudenga.
dambudziko rako ukati riri kubata moyo munhu wese, sorry todati chokwadi chinobatsira, unosununguka. Unotozoona kuti ndakutofanira kukwinya panapa ndinamata nekuti vandakatrasta kuti vachandinamata pamwe pacho ndotokudza kuti I'm praying for you. Andini pastor kandikutokuza me ndiri muvhangeri, all right, I'm praying for you, praying for you. Aina proof ka kwaunozoenda kudenga iri kuti takanamatirwawo. Yekunamata ndeyedunga munhu utosimba. Vachazodai kwausingazive kwavanoswera netime yavanokunamatira. Ufunge nisu kuti nenyaya dzedu. Mwa vari kufumura madhiri echifundisi. Understand kana kuti ukasava nekujekerwa nepfungwa yaMwari nenguva yaMwari mukuitika kwezvinhu zveupenyu hwako pane zvaakakurongera muupenyu, unozvifananidza naningi naningi. At the end kana vanhu vava vachibva vasimuka iwe usati, unenge wakuti kunamata kwacho uko zvinenge zvaramba. Izwi rekuti zvaramba kana kuti hazvisi kuita, izwi roro mumaindi yemunhu wese ririmo. The devil will whisper to you message iyoyo, obva akuratidza vawakafunda nawo, obva akuratidza wawakakura nawo, obva akuratidza musociety yaunogara, obva akubvunza kuti iwe wane makore mangani, look at your age, hauna kwauri kuenda pana chichabuda. Takasiyana. Mwari ngavakurumure papressure iri unnecessary. Kana ninga akakuti ona vamwe vako vadai, ona vamwe vako vazodai, vamwe vangu mukukura tese, vamwe vangu mukudzidza tese, vamwe vangu mukugara tese, havasi vamwe vangu mudestiny yangu yechakarongwa naMwari maringe upenyu hwangu. Handina mutwin padestiny, handina mutwin paurongwa hwaMwari concerning my life wandingati iyo ndiye role model wekuti ndikaona ndinofanirwa kudai apa ndodai. We learn from others, but we are different. We are designed to learn, we are not designed to copy. Saka uchiona kana Mwari wakandidana semuvhangeri, handina pressure yekuti ningaprofita, ningaita zvakati, ningaita mamiracles akati. I'm not designed for that. There is a reason yakatokosha mumaindi yaMwari yandinofanirwa kuremekedza. Sei Mwari vakandiita muvhangeri vakasitendera kuti ndive muprofita. Saka ndikaona munhu ari muprophetic field ane zvaachiva especially zviri tangible, ndobva ndapinda pressure yekuti dai ndaitoprofita. So mazita ataura kuti musadenyepera, asi kuzoshanda nekuda kwekuti ane basa raakashanda, ndoraane voice kudarika zvaari kutaura. Ufunge nyika yatiri inotaura, upenyu hwatamu, ikonomi yedu inotaura, hauna kwaunoenda, hauna chauchabura, zvakadai. But ukashumira Mwari wakatendeka, Mwari wamasimba ose haakusiya wakadaro. Kune nyasha dzakaitirwa vana veIsraeri muIjipti vari kuGosheni, kuti kwavari kugara hakuna rima, kune chiedza, but kwaIjipita kune rima. Kwavari hakuna matatya, but kwaIjipita kune nyika iri one, but vasanangurwa vaJehovha vanosiyana nevanasingazive Mwari. Izvi ndozviziva ine ndokutendeka kwaMwari. David anoti ndakura ndakwegura, handina kuona wakarurama achibata nenzara kana kupera. Kuda kuti Mwari vane rekodhi yekutendeseka zvekutodaro. Chaakudiwa chete kuaccepta favor iyoyo. To know what to do kuziva zvaunaite. Hatingafanane zvatingaite, takangofanana kuti tine zvatinofanirwa kuita. Hatiwane zvakafanana, asi time iri chance kuva nemukana unopiwa kumunhu wese. That's why Jesu achiuyamba nyika haana kuya ari mudhara, akatoberekwa vari kacheche, kuitira kuti vasingagone kutenga zvombe, mutenga mumapapa, mushumire Mwari palevel yenyu. Veporiji mutengawo poriji racho, achingokura nemazera, musazonyepa kuti takashayiwa kukana, nekuda kwekuti pamastages ese wako kukana unga uripo. Bible ikasvika pakutaura kuti anotogamuchira nyangwe mushumiri nemvura nekapu yemvura unoropafadzwa, mvura kwete mvura, vhesi yemvura irimo, saka pakaita maropafadzo.
kuti anogamuchira nemvura yekunwa unoona ropafadzo. Kureva kuti kune mastages ari easy autotoafondawo kusangana nenyasha dzamwari. Zvimwe zvatinotugamira tichichema kuti Mwari itai havasi kuzoita kuseka waziva zvekuita. Strangers. Gideon vachida kunorwa nemamidhiana chakamuboosta faith yake. Mwari vakati kana iwe uchitya tora muranda wako Pura muende mukembe yemidhiana unonzwa kuti vari kuti kudii. God used the enemies kuti vape Gideon confidence. Akasvika vanhu vachitoti tarota chingwa tichipaza misasa. Tikanzi nomwacho hakuna mumwe munondo waGideon. And Gideon worshipped God in the territory of the enemy. Akazi God can use even enemies to bless you. Vanhu vasingakude vanokonzerwa naMwari kukuda nekukuitira. Haisi nyaya yeBhaibheri chete, inoraramika. Vamwe ndakambotaura testimony yakaitika tiri pakuwadzana around 2007 parengi. When I started ministering, a certain man on a Friday, aienda kumosque, is a Muslim. Akatorwa full combat ili gari yao. Akandishika ndiparidza parengi kuwadzana, akamira svika ndapedza. Akati, we don't believe in Jesus. But one thing chandada, kuda kuisa discipline among the youth nekudzidzisa vanhu. Handigone kuenda ndisina kukupai blessing, ndobva ndipa 300 US, a Muslim. Asingatende zvandiri kutaura, but angonzi naMwari ndisoterewo tsama. Mwari iyeyo achiriko ende ndiye wazuro nhasi namangwana. Believe and trust in him. Baba kana kwakubhiliva Mwari unenge upenzi. Kana kuri kutrusta nekubhiliva Mwari unoita vanhu vanotanga varada kukansela vachida kukanzura.